Zvatotanga mhuri yeZimbabwe. Ndiri kusangana nenyaya panapa iri kunzi we have evidence against Wicknell Chivayo, Mike Chimombe and Moses Mpofu, says Zak chairperson Michael Reza after summoning the three over leaked audios and documents which raise issue related to money laundering and mark 40 million election deal. So vari kuti takambogara tambodzifungira nyaya idzi kuti manje todzifambira totasei tisinyatsorina umbo kana tisinyatsorina shuwa hanzi, asi patakazoverenga tsamba iyaiya ndobva tazonzwa futi audio yaChivayo yechi2 iyaiya, ndo patakabva tatanga kutoita evidence tikati aiwa regedza tichivadedza vakomana ava tivasamone titaure navo. Saka pari kunzi evidence tinayo kana vanhu avabudisa vachitaura neevidence chokwadi tozoreva kuti vakomana vanenge vakutombosungwa zvavoka kana kuti ameno vanenge vakuitwa sei, because nyaya iyi I don't think kuti beu unowina. Ameno regedza tichaonesana futi mhuri yeZimbabwe kuti chii chinenge chazoitika ipapapo.